anzi munyika haushayiwi wako munhu akafanana newe. Kune vanhu vese, munhu wese zvake atori newake nefotokopi yakewo chero musina ukama batika mugona kutofanana. Saka hapashayiwi munhu anodii akafanana neumwe. Iwe pauri papa hautoshayiwi wako munhu akafanana newe. Guys, ndisati ndapinda munyaya ndoda kuti kwaziwai mese kwamuri chiti kune vese vasati vasubscribe to this channel, hapana chekumirira. Please subscribe, click your notification bell kuitira pega pega pano upload the latest video amudarikirwi. Uye ndisingakangwani kutenda vese vakasubscribe to this channel. Chiti guys, thank you nesupport nerutsigiro rwamuri kupa. Mwari ngavakuitirei nyasha, Mwari ngavakuropafadzei. Nyaya ndainayo pano nhasika inyaya yevanhu vandauya navo pano vakafanana. Ndopai pandakutana ndichitika munyika haushayiwi, hanzi haushayiwi wako akafanana newe. Unotowanawo fotokopi yako chero musina ukama. Saka ndine macelebrity andauya navo panapa, maartist, mamusicians, anokwanayo kuita 1 2 3 4 5 6 maartist ava ane vanhu vavo vakafananawo zvokuti unotoshaya kuti ko matwinzi vana vemudumbu rimwe ndimukoma nemunin'ina kana kuti ndo vandauya navo panapa guys vanhu ivavo. Sai zvandichaita nezvekuti chakuratidzai mapicture avo mugokombeya munyatsokuona guys kuti kuna vanhu vakafanana kuita mabhanzi chaiko chaiko, kuita mafrizit. Ndichatanga naSekalas. Picture yake ndo iyo yamuri kuona pasaidi. Nyanzai kuiona guys. Then nefotokopi yake iyo munhu akafanana naye uyu ari pasaidi. Muri kunyatsoona here guys. Nyanzai kuti unyatsokuona itoita kunyatsokutombopoza foni so. Then wodi unyatsokuona kufanana kwakaita vanhu artist nani nemufani. Ndabva pana Sekalas toenda pana Kilati, uyu arapa Kilati. Then fotokopi yake uyo nyatsai kuona guys, musingamanyi manyi, torai nguva yemunyatsokuona mabhanzi kufanana kuita mabhanzi. Ndabva panani pana Kilati ndoenda pana Freeman. Freeman uyu arapawo nyatsai kumuona. Then fotokopi yacho iyo nyatsai kuzumwa nyatsoita pose munyatsokuona kuti munyika katine haushayiwi wako chete akafanana newe. Tabva pana Freeman toenda pana Mambo Dhuterere. Mambo Dhuterere manje zvaita kuti pana Mambo Dhuterere naSniper vakatofananawo pachavo mamusicians ivavo vari 2. Mambo Dhuterere naSniper ndo picture yavo yevese vari vese iyo irapo. Then kune futi munhu mufani akafananawo futi vari 2 ndo iri pasaidi apo. Saka guys Mambo Dhuterere naSniper unototi matwins. Ndo zvamuri kuona apa. Nyatsai kuona guys, mugotaura mumacomments kuti munozvionawo sei varume ava. Unototi mafilms koti zvechi ari pasaidi mufani akafananawo navo vakomana avo vari 2 avo kasimba vakomana vadhafu. Ndabva pana Mambo Dhuterere naSniper toenda pana Jabrez. Jabrez mukomana wekuremba ndiye uyu wamuri kuona apo. Then fotokopi yake iyo iri pasaidi. Tarirai muone guys kuti hey hapana kumira mushe, vanhu vakafanana kuita mafrizit. Otoshaya kuti zvombofamba sei. Ndopai panachiti haushayiwi wako akafanana newe. Tabva pana JP. Takuchivharisana takuchivharisana neGafa manje. Wingy to the fullest. Wingy D the Gafa ava varapa.
muri kuona rawingi. Then photocopy yawo manje anotozvitiwo Gafferlite mufacebook ndiye arapa ari paside. Kubva kuma-dreads, magadziriro anoita dread racho exactly zvinoitwa nawingi. Same ndo zvamuri kuona paside apa. Ode kuti unototi ma-twins. Unototi ndeve mudumbu rimwe, but kuri kungofananawo. Ndochandakauya nacho guys nchiti kune haushayiwi wako akafanana newe. Saka ini guys ndoda kuti mugotaurawo maonero enyu nemapicture andauya nawo kuti munozoonawo sevanhu vakufanana so. Uye futi imi kana muchidawo kuti ndikutsvakire vanhu vakafanana nemi mundipe mapictures enyu. Ndokutsvakirai vanhu vakafanana nemi guys. Ndochandauya nacho guys nchiti kune vasati vasubscribe to this channel, please subscribe. Click your notification kuitira pega pandino-upload the latest video. Guys, I'm Darikiri. Thank you. Blessed.